sorry. Waitako ndakatoela kuti basa zvisina urombo. Hayo hava zvinodiziva ndonzi Adonija Muzondiona. Pachikoko kana kuti pabora ndopasvongo yedu patakakurira, asi guta randiri ndiri kuHarare, ndiko kwandiri ikoko, ndiri mudzidzisi kuri ikoko, kana kuti munoziva kuti muongamiri. Rugare kwatiri, rugare kwatiri. Muchato muri kumufarira here uyu? Muri kufarira here muchato? Rugare. Tisati kuenda mberi, ndinoda kuti ndiremekedze mabhishopi ati kana kuti mabhishopi eZion City Apostolic Church vari pano. Ndinofunga nhasi vari pano vose. Murimi sumukai muonekwe. Bishop Murimi, Bishop Murimi Gutu, ndiko vari Bishop mazvita enyu yunivhasi. Ndinochimudza Bishop vazhinji, Bishop vazhinji vepano paMutiusinazita, munovaziva mukuwasha wangu zvakare. Aiwa zvenyipasi chinoona Bishop Chip, regai muvaone, munovaziva sokuti Bishop Chip, asi pachitupa pakanzi chinoona. Ndo chandakazozivawo patakatanga kuvatoresa mapato. Aiwa maita Bishop Chipinge. Bishop Pili Bishop Weda. Tinogara techisekana techichinyirana. Hanzi ndakakaona kechiberekwa aka. Shuwa wakandiona mukaombake round. Ndivo vakanga varipo vachiridze ngoma ivava. Aiwa, asi nhasi ndavava Archbishop wedu. Tinokutendai, garai henyu pasi. Hallelujah. Hallelujah.